Bishop Temba bisa hapo na plate hapo ni mambo bora kami dapat berbeda dalam kamu beras kami dapat berbeda dalam kamu beras bisa ini coba coba kita coba ini dapat paling mus dari bercoba ada di pasar jangan kalau ini komunitas kami. Saya itu karena ini komunitas yang bisnis. Mereka terasa project yang amat sangat. So begitu kita nak pergi baik. Saya ada project yang berkurang. Jika kami sampai ke sudah berabang waktu ini, sebelum ini bergerak kemana canggih. Kalau ada muzungun, ya itu menjadi jaga pada musuh. Misalnya, aku tidak tahu itu jelas dengan ini. Mangwana itu dia saya itu masuk. Kami semua berani dengan orang itu. Tapi dia itu jangan dia mana yang masih punya. Misalnya, kami semua berani dengan itu jangan segera tidak. Jadi saya tadi bercakap berani dengan berusaha sih. Saya anak berapa nama? Then kana baina spirit to zo bagara ne sa ku akora mu sega daga shanda shuwa nganda ba mambo tangina ndiga shiganga kawala nawo tiga ngere wa samba nditene grambura wa isi tangina dakora mbrayo tagu chishanda shuwa daga shanda apana mun barkin dukumbe ba bagara bana mun da kuma shi a daga kwasire zana shi ko kuma nan bai bai shi da kuki ba kila ko bugu da ba mai mari da mai sa bugu mun da mai dari ka sai su dai bis daga zunne san ne sai mutum bura shi ga pamba ba dai san an ga tuke ne ba bishop ce bura ga ya so shi ga shu ma da shi asin bura ya shi ga da pendere ya da sa bugu da bugu wannan bura shi ga bugu ya tin bai to ma di Saya tak ambil kau itu jangan aja. Mungkin orang masuk, mereka baik jual yang masih masuk dalam sembarang. Mapet. Kamu semua mapet ada di sembarang bapak. Bisa kamu cak, kalau ada mana pun bapak ini di semua farmasi. Itu betul punya lah. Ini mah jadi zatang ada cara nanti. Itu tapi jadi mah bingung tu sih gara pasi. Saya grup. Tuanya kan, isuan di sana betul. Cuma berfungsi saya apa nak cakap apa nak cakap. Saya mazona matatu akazoenda na amusima break kusema tauya kuchiteza takataurana matijoina nemadrum takatatoboora kuti tigone kushiyana mvura mataro yataita saka iye semunhu anga aine mapombi ake anga akatiwa ngei akabva ati patijoina munoisa 25 minutes kwenyini munojoinisa machi 15 minutes tokatagadzira tijoina tokataboora kuzava kubva ipapo hatinozomvikana vana amusima kuita kuti umane nizimberi nechibhadhara tikati tisiri kubhadhara tiri kubhadhara but iweyo takataurana kuti mvura ichisvika tofanira kubhadhara umwe neumwe akudii akumwa mvura saka zvakubvekika zvabhadhara kana musingati kubhadhara mvura isidi yasitoreka shiwa zvakabatawo tatanga kutoneta mvura yakagara 6 years tichiona mvura yekutengeswa mumaraini pese pese yangotengeswa mari dzakuitika kwaari Kadang jadi pada guna sama siapa pun jadi pada tu mungkin. Ini dia ganda kata yang dah jujur. Ini tu kan aku siapa project berani macam sama kita. Berani macam kita. Ini dia orang rumah kumbi ang. Ini mari sama ganda badal. Bos jaga badal mana ni $100. Kamu shanda pakai tawan. Kamu ni gaya. Ay badal ni $100. Dia kan gaya charge gua 4,500. Ni shanda boleh yang macam. Zadaro. Tak badal mari jujur. Takabvisa mapombi umwe neumwe pakutanga kujoina takabjoina nema 40 mils 5 rows 40 mils tozochipinda kuma 32 kuti igonosvika kumba pakashanda shuwa mufambo wanga wakati rebei zvekuma 90 something
roads dzakapinda ipapo. Saka yapambazoti Amos Mapreti chibhadhara kadzasi kuti mimi mukabuda mugrupa chadini chaiti ini ndakabva pamba ndichienda kwamambotanana ndikataura musango ndichidzokazve kuti mari yaraputadza kwanikadzoka ndikaenda kudini kutora mari ndichidzoka futi kuti prezidenti vedu inemeri zvasvika kumba manje zvinhu zvakutanga kuchiti mafaro akaitwa asi hapana action yatakazoita kubva ipapo 6 years dzese Amos Mapreti achitengesa mvura yake isiri taakuti tipo zvinhu taakutuka manje akati kati mataura ngatingopinzawo nyaya dzemadare tega tikataura naAmos Mapreti asisuri kuti taakutukana tobva taenda pasabhuku sabhuku vangotinga kuti daise endai motaurirani mugare pasi tawirirana Amos Mapreti vauye tipane nemvura tasvika pamba pepe Amos Mapreti tauya tione kufamba mafambiro etatoda kuita takatukwa nemukadzi wacho zvikanzi mukadzi wacho muri mbwadzi wanhu mimi inini ndini Amos Mapreti wacho uyu mukadzi imimi taurai neni zvamuda zvese munotaura kwandiri hakuna mvura yamunotora pa imimi kana chi musina kutaura neni imwe mbuya imwe zvamutaura zviri kuere ndio matangira takaita paprojekti kana pepa ratakabva nayo kwamambo Tangweni rakanyorwa kuti imimi hamusi memba yeprojekti asi memba yenyu muri mei but imimi semakudairi takatukwa ipapo mushure mounga atobva zvekuti asvikira urumavo achipopota mumba wacho kana 11 na 1 o'clock vachizorara angori ipo ari popotera vanhu kuti zvamatongo kwasabhuku hazviiti tobva tabva ipapo tadzika kwamambo Chikomba tamadzika kwamambo Chikomba Amos Mapreti dzika haana kudzika atumira mapurisa haana kudzika futi mambo Chikomba ndo pakazoti transfer zvikanzi imimi chiita sei chiendai kwachief ndokuuya kwataita club makaita ngerini 2019 ine constitution inapa ine membership record zvatainyorerana pasi ndo zvatai tiri 5 muri 5 pagroup because normally chinoti chinhu chiite so open kuti munhu mangwana anotanga kunetsa sekunetsa kwamutaura inyaya kuti one hamuna constitution makangowirirana zviri verbal zvongoti next door tawirirana ngatimboite munowirirana because mvura inenge isati yasvika munhu anoshinja brain because atanga kuita pfungwa dzekuti ndakuda kutotanga urima chakati ndada kuita chakati saka nguva mvura haichakwani saka kuti mutange kunetsana naye pasina constitution yamunomuverengera kutaura kuti shamwari apa ndizvo takawirirana kuti ukadai tinodai ukadai tinodai kuti uite memba unofanira kunge wabhadhara chakati mvura yedu ichafamba yakadai mamembers edu ndinhingina zvaitika kuti zvese zvichazonyatsogadzirika ndezvekuti pane nhoroondo yakati rebei saka ndandiri kuda kubata pane nyaya asi so Amos Mapreti akanga ine takapinda rimwe group mvura yabva tadzosvika mvura imwe Amos Mapreti vatenga mapombe yabva enda kuMozambique achida kutora mvura kuMozambique saka akutora mvura kuMozambique bhazi shamari iyoyo atichaurira nemba tora mapombe akudi idzoke akapiwa zvima hours saka atora mapombe akubva kuMozambique achidzosera ndopakazouya kumba kwedu isusu saka taumana ngatire mvura distance yareba saka tikati tinogona here kugara pasi isusu tichinyorerana avarume vangu vari mabasa takatotai kuponera vakomana ndo zvacho zvaapanazvo mapombe atinawo mumba mudzimba dzenu alright imimi chiri kunetsa izvozvo inyaya yekuti Amos waakutora mvura ega wamwe 4 hamuna mvura asi mapaipi makatenga mesa apa mvura yakasvikira papi amada kusatenga ukwa Mapreti yazosvika sei ndiye akatora ibatirisa dzimamba vangu mushure monga tabva pakuita mabiko okufarira mvura yacho yasvika patatoda tizvo unomusheyana iye ndobva atora vadzikisa mvura wake saka imimi chiri kunetsa yekuti mubvise paakakonekta chii anei chiri pamutemo chinokutarisei kuti mubvise paakakonekta takaenda tichida kuti titore mvura pamba pano saka patakazvina kuti hachadiba nemvura ndopatakuda kuimimi makutonga senge muri kukumbira sei makafanana mapawa akataura nyaya yekuti mukabvisa mapombi munotsika kukujunira zvee kutora ako awakaisa tinoti kusungisa because angu anozodiwa garai pasi Mapreti tumugara pasi
taura tizwe nyaya Yeah, sure. Tanga ini takataka zvemvura 2020 tikamboda kutora kagwizi kanosikokote mvura yakabhara mbasvika pamba so patauranga futi imwe project naona chitova tiripo iwongo rimaoko mwana tiri pakati pekudhonza mvura ini ndinda ndakatungamira gurupu iroro takabva tatanga kuitirana nharo tane 50 rows kuti mvura inosvika ndikataira nepandinofunga mvura idini aisviki batikazi mvura inosvika tikandoimwira apa ingodini ingosvika ndobva ndaona kuti kuenda kwacho kubasa kwacho tiri kuenda kusenza umwe ari kuenda wakadhakwa kudini ndakabva ndabuda guku racho saka ndabuda kudai ndipo ndakatanga kutenga mapombi ekuti nditore Mozambique wakomana veMozambique ihama nehama takandogarisana wakati uya udini uya utore mvura zvinochema ndine nyaya yekuti makazofoma muri wangani asi muri 5 maita zvese mvura yazosvika pamaifunga kuti ndipo muda kusira tengi iwe wobva wachitora mvura yakubva waendesa kumba kwako ndopandikuda ipa saka tachiisa mvura patakatoda kuti idini isvike pamutunga mvura uko takaitora nema-60 vaipinda muma-50 vaipinda muma-40 vaipinda ma-32 saka yasvika pamutunga yanga iri kubuda nesaizi yevolume ye20 ndina mvura nekuwanda kwatakaita haigoniba kuti tidini tishayane iri panapa iwe mutunga chishandisa drum ava vanhu vazhinji vatoshandisei tengi because tengi rakaita kakudini kakudzikira zvadaro zveshuwa ndizvo takabva tadini taita tusenza nedrum kuda kuti ngatitenge tengi wakomana wakabva watanga kudini kumitenga usvikire inini ndobva ndangosanganaoneka mari ndobva ndaenda kutenga tengi 5000 liters tengi ndauya naro rakagara kunga 6 months ngatiwakire tengi rende panzvimbo hapana wakavolontiya kusvika ndatsvaka build ndatsvaka ngobhaka zvidhina tsvaka jecha waisa 50 cent waisa build ndadini ndatsvaka vavaka vandabhatara tengi rapera wakauya wakomana ingatise mvura mutengi ishuwa takaita kuti tidire mvura paini mutengi tadira mvura mutengi kuda kuisumudza pakada kaukwira yakabva yadhubura mumashure wakomana akabva kuti zvino izvokwa izvo zuva radziya kuti tichateere mvura pano because mvura iyoyo irikufamba 12 kilometers and saka kuti tichateera zvichadini hatichagoniba tichateera mangwana mangwana aenda kuteerwa mangwana asvika sono radini ratera mvura ichikuteera munhu wane aidini aitiba akatsvaka vanhu 2 vanoteera $20 shuwa wakateera mvura yauya wakauya futi wakomana ngatise mvura mutengi taenda kuisa zvadhubuya futi wakomana hapana akateera inini ndagara kunga 2 months vatatanga kuteera mvura yazvadini vayauya tagara wakapedza kunga gorovha wazochuya ndipo wautora kuti takauya kuti tibviseni mapombi saka wakasvika inini mwiri yakusikira zvakanaka tatabvisa mapombi kwakadini kwakanaka asi kana mabvisa ndokumbira tinodini mutichengetero angu svika ndaita zvakadini zvakanaka handina kuzoona vanhu bakubva ipoka waondoenda kubvaenda kudini kogara tichiti masvikiro akaita mvura zvawatsanangura iwo kutora kuti akaita mvura yakahya mapombi anoita 127 iwo vari 4 vane 33 mapombi awakadini wakatenga vakabva nawo project kuya nema-32 wakazotopera ini ndine 94 saka zvadaro zvatakabva tagara pasi vatanyorerana mapombi aifanira kutenga umwe neumwe kubva pama-60 kusvika pama-32 umwe neumwe pepa rake ainaro iri takadini takanyorerana saka tikati mvura ikanga yadini yasvika umwe neumwe angotanga kudini kuchibhadhara chikwedi then izvo mvura yasvika varume hamusii zveiripi iri panapa nekuti inini ndakati orati mvura tingosiya here iri pakati penzira ko mapombi akafomorwa inoonekwa ndiani inini ndaumbodzikisa mvura sezvo ndisina hangu inyi chikwedi batakawirira mashiwa mvura ndipo ndakadini takadzikisa tumirira kuisa tengi zvadaro zvotaisa tengi iro mvura yedhubura vakomana vanozomboya tiri kuti dambudziko rekuti mvura yedu idhubure inhau yekuti kwatakatorera kwakadzika saka ngatiitezve tiite mudemhe titenge mapombi toende kosimudza kuti isvike peya tanga toda peya ndakashaya munhu mvura yedu yakaraimwa newabasa ngatimboteere tigadzise makashata ndakashaya munhu kana kuwabvunza izvozvizvi patakamwira mvura yacho hapana anopaziva pa kana mvura yacho kuya akaita hapana akamboteera kwakuteera mvura yacho uyu neumwe asara kumba uko wakamboteera mvura vaudzokera mukati menzira saka inini mvura ndaonyima munhu pawakaenda kwasabhuku ndakanoti shiwa mvura yakasununguka iyi yasvika zvemvura ndakati umwe neumwe wakomana muri kuona uyu ari kumba neni takagara kwakaita kwakadzikira
Saka takatipelisiza kuna damuziko. Imini muri kunga makagara kwakapotesera umwe nomwe ngatsvage mako ma 15 minutes. Aturayo mvura kuti muone ndipa mari yangu. Azame kuti kumba kwake rudini irusvika. Hapana akaita izvozvo. Wakandiramba wakagara. Saka ndizivi kuti kuwanyima kwangu ndiri kuwanyima sei. Ndine ndakasununguka kuti mvura timwe semadaidzire ndakaita nokuti ine dai ndaikwanisa. Alright, it's okay. Yes, okay. Because sunga ibi pamusunga saka ibakusunga. Uyataura kuti mimi pamapapa mapipe 120 something 94 there. Imeni 32. After I lose when 47 was not a Mozambique. In Tinda in China, It's not about it. Imim e manga. Edu Right. Kana enyi mari 37. Because nini ka calculator ka? Kwa zvinoda simple calculation. Kuti mimi kana mvura iri kuzimu kubva 12.5 kilometers away. 12.5 kilometers means about 125 marows. Saka mimi kana muti mune 37 muchiti muri kuziya 44 yewe 37 plus 37 plus 44 inokupa ichi 81 ndizo ko 39 ikukava imwe distance kuti iwe up ndia Saka mvura isateshe. saka mvura yakasvika yakasvika asi madistance ekuti akasvika Remember, can you justify it in 24? 94 I'm not because 94 that's 9.4 kilometers. 94 Maros is 9.4 kilometers. Hai 12 because kubva takatorera ma 50 pane 7. Ma 50 ne ma 60. No, it's okay. Deep in breakdown. Ma 50 mangani. Ma 50 pane 7. Ma 57. Right. That's it. Ma 50 pane 7. Ma 40. Ma 40 mangani. Ma 60 pane 62. Ma 32, 62. Ma 63 mangani. Ma 63 E2. E2. Ma 57. Five. Ma 40 mangani. Ma 40 pane 54. Ma 40 54. Ma 32 mangani. Ma 32 ndio ndati 62. 62. So this will make sense. Ma 60 mils. Ma 60 mils pane 2. Ma 50 mils pane 5. Not 7. Esa kusangana kuita 7. Absolutely single. Kubva patakatorera kuti izopinde ma 40. Pari uchinya kubva paso Sei muri da kuchinja. Mati ma 63 2. Ndikati ma 50 mangani. Chingotera kuti isegera kuti 9. 5. 5. Zvakubvira. Right. Ma 40 mangani. Ma 40 pane 54. Right. Ma 32 mangani. 62. 62. Apana ma 25. 25. So it means 2 4 6 10 15 5 get 1 25 rows. 125 rows. It's 4.5. Which is 12.5 kilometers. Pane 2 atakakwere. Imem to be breakdown. Pama 32 arrows 62. 63 mangani. 63 ndio 2. Pama 52 hapo ndio 5. Ma 50 5. Pama 40 hapo ndio 40 rows. 40. Kwa vazoita pama 62 Ma 32. Ma 32 ari kuma what important Utaona hizo muziki. Kana muziki muziki. 42. 42. And it's ma 60. Ma 60 ndio pane 2. 2. Ma 63 mangani.
pane ma 63 izwaika kuziva ndoita mvura inini handiti it's 110 90 75 63 50 40 32 25 20 15 pama 63 ndo pane 2 ah saka pana 60 baba ne 63 right alright so alright 63 2 62 55 40 40 32 42 ndizvo 2 4 6 11 1 8 saka already number dzamutaura nezvamutaura zvisi kuita because this is 91. Yeah, but all is See, even, out of this total, you even want 37. total yamutaura awaruti 125 imi muruti chi 91 handiti pa 91 muruti imi 37 handiti which means kuti 4 plus 4 54 already murutaura kuti uyo akaisawo pa 91 yamutaura it means kuti akaisa 54 not 44 ende madaro pa 91 ne 125 handiti iratidza kuti pane 2 kilometers is pane 3.4 kilometers dziri unaccounted for which is 34 rows 34 rows ndedzani kwenda pa 90 rika kuenda pa 125 25 kana pa zaro nyoresa no it's okay hapana but you see kuna problem mbele pamatanga utaura ka mati mimi total number is 81 but wakutaura ma numbers auri kutaura iwo is 91 murunyatsoziya here zvomutaura kana kuti hamusuziva alright parumbotorerwa mvura yacho munopaziva ndakaenda naye tikatese ndatotorerwa alright munopaziva nditi saka what it means ndezvokuti ka chinhu chenyu izvo makangoita but mamusina kugara mamboirira but pastorira pacho pa distance because pane nyaya 1 yekuti uya kutaura kuti mapaipi akawanda and already kubva kune zvomataura issue zvikutotaura kuti imimi combined muri 4 handiti muri 4 imimi makaisa muri 4 makaisa 30 makaisa 30 seconds tika 37 divided by chi 4 by 4 handiti it means kuti makaisa 9 rows saka chino how are we going to work imwe munoshaya kana nyangwe imvura yacho iri ratio munoshaya sei umwe munhu aisa 9 rows umwe munhu aisa 54 rows then you are saying tiri muequal shareholding. What do you mean? Historically. Nyaya yemvura mafambisiro yakaitwa akatanga iri project yepakutanga. Project yepakutanga tanga tiri 12 ndaraudza mvura bhayara yakamboudai so takasvika pakusiyana makombi tatosiyana ndinako suka tangoenda ndi kumabasa taenda kumabasa awa sanyaguta awa nauyo ndise kune muzukuru awa ndikwa muninongo wakatoti wega wangozifoma wari kumba kwako wanotodzingwa makombi ako Mozambique waziya ayo atisiro kuti mpromozika ati ndobva wangubata sekuru wabata sekuru dai so ndobva kuti wakomana hazvina basa pakuti mune mapombi kana kuti mashoma yamuna ine kuti ndimwe ndega mvura hazviiti ndinosha wozi vanhu vakandiwenga saka mimi makombi amashiyano project yepakutanga itai kuti tingobatanidza ende tida kuita zveukama kuti inini uyu ndimapureti minyagutu zvadai so takati hatizokane ndo pakazi aiwa tisadikani mabozi project yepakutanga saka isuda wangoti mvura kana yatosvika tongomwa muchiti zvangu mari mbichana mireba zvakati ndi muchinipa mari mbichana aunoti to me it doesn't make any sense because the first statement yotaura ndeyekuti akati no matter kuti une mapaipi mangani uya itibatane paukama and then the next statement
wakutoa kuti mobhadhara mbichana. What do you mean? How much are you supposed to pay? Mamuri supposed kubhadhara how much? Kuti muzoenzana. Ndikuti imini nditaure mamu supposed kubhadhara how much? Inini zvakaita ndezvekuti uyu angauzi munhu ega anofanira kubhadhara 18 euros. 18. Inini ndakaitisa 11 euros. Tichiwekerana. Izwa. Unaona ndizvo. Imi pachezvenyu muri vatatu. Mune kachitsotsi kamuitirana meka futi. Because if you are saying kana mutaura kuti mimi uyu ataura kuti mamu supposed kubhadhara $900 each. Wawashanda kutondokura kusvika pauma munhu sakabhadhara. $900 makabhadhara. Munhu sakabhadhara hapana sobhadhara. Hatiti. Makabhadhara. Right. Mabhadhara iyi mapaipi mamu supposed kubhadhara mari. Mapaipi ndazvo anofanira kuita 1880. Saka wangazi mafai munhu anobhadhara 1 bedza zvatopera. Kana kuti munhu ese vanobhadhara 18 mapaipi. Muri 5. Tikati 18 by 5. 90. That's 90. Which means number yenyu mamuti pay mimi 81 mamuti nyepera. Because the correct number is 91. Inini ndikutora solution. Tofamba, totibatsirana, tikuda kufamba, tokubatsirana, tokuonesana. And kuti it means kuti one, there are two things here zvatofanira kutarisa. Kuti chekutanga kana mama kawirirana 18 which is 90 andika. So tauchiti ibambo yautora 12.5 kilometers dzabva kupi? Because 18 by 5 irikuti pa 9 kilometers. Saka kuti izosvike ku 12.5 kilometers. 12.5 kilometers yabva kupi? It's okay. Zvekuhigh road tazvizwa. Hatina satasvika iko. Our worry not tamboweka kuti distance yamunotaura. Muri mese here kana kuti hamusi mese. Because kana matotaura nyaya kuti makawirirana ndizvo here bambo kuti makawirirana kuti munhu umwe naumwe anofanira kubhadhara 18 euros. Aiti anofura inofanira hatina kuziya. Izwa ibambo. Makawirirana kuti munhu umwe naumwe anobhadhara marose mangani? 24 rows. 2 divided by 1. Mera 24 times 5. 120. Haisviki futi pamutaura pa 125. Saka izobhadhara the balance ye5 ndiya. Musandinyepera kumana. Mukaenda tumafiga 20 kunyepa muno musindinyepera. Taurai chokwadi. Taurai chokwadi. Aiwa, musandro. Induda chibamu. Ndikuti muite sei? Mubatsiriki. Because zvezvenyu zvamutaura mese hapana zviri kutatana. Azipombiwa. Asipombia mtu anizvayo ichi iwani. Alright, tamboise. Zvetengi iro rakatengwa iri. Mururiziya here check 5,000 tatenge. Ndati mururiziya rakatengwa here. Right. Angari suppose kuti reimburse mari yetengi. Ndiani? Igroup race. Saka mama kakuita munhu group umwe naumwe anobhadhara mari iyi iri kuenda towards change. $100 per month. If 5,000 itatenga. 5,000 itatenga ita $340. Isusu niwo chinhu chokuti angatobuda chinhu. Bamuni wanga akasvika kukomana zvakachitwa kuti nani. Zvinhu zvamusina kunasa kujekeswa. Chakachiri kukonzera kuti mvura yenyu iputise mapopusi ichi. Chachiri kunzira kuti mvura. Tandika makati mvura yakasvika patengi ibaita zvokwira. Ainosvika patengi yakasvika pambuve awa. Tengi arawo wakazotowaka. Wawati mishari iri kuno vaenda kuwakira dzasi. Kukanya zvese takaita. Parongosvika ndopakatotanga kuti pandovonga totanga. Kurondosvika chete patengi pakutanga tichiri kumbowirana. Ini ndiri kuti saiti yekutanga yamakambowirirana.
ndo pamakaenda kuisa tengi here. Hapasi. Yakazochinja ungati kubvunza murangisa mama. Mira, mama. Site yomakawirirana kuisa tengi segroup ndo pamakaisa tengi. Yo takaisa tiri kuisira isusu vanhu 5 takata kuti anomwira mvura. Hakusipinda. Ndati pamakatanga kuidentify kuti bakuisa tengi rinobenefita vanhu vari 5 ndipo here makariisa. Ipapo rakaramba takazoisa pamwepo nawo takafamba izvai baba. Rakaramba. Mukati rakaramba ka mobva maenda korisa kuzasi asi mabeneficiary ari kumusoro. Mamuda kuti vazobenefite sei? Ipapo wasikuzasi pawanoma. Ikapinda imomo. Munoma here. Atingi. That's problem number 1. Number 1 ndekuti you are not sitting down as a group muchiwirirana. Muruti afunga zvake zvine advantage kupi kwaari wotoita because ndikuedza kubvunza kuti sei mapaipi ari kuita sei ari kuputisa mvura. Because wakataura kuti mapaipi ada kukwira mutengi arobva aputisa kumashure. Chiri kuputisai kumashure inyaya ichi. 1, the quality of mapaipi amuri kushandisa. Mushandisa chii? Because kana mutoona nenyaya distance yamutoona nezvayo haisi kuda recycled by. Haisi kuda class 4 by. Kana class 2 kana class 1. Inoda class 6 kuenda mberi. Mushandisa class chii? Class 3 recycled by. Saka munoti recycled ndoti sustain pressure ye 12.5 kilometers ati kuti kwidze patengi. Chine breather distance yakani. Inofema ile pipe. Yes. Patika kuti vakabona ndoto. Kuputika ita zokuputika bambo. Because wona ibambo. Mune mvura yemadzivi so iri kushandisa gravity. Munoona? Muri kushandisa gravity kubva uko kudenga. Moidzikisa mvura uko. Andika. Maidzikisa mvura kusvika uko. Andika. Muda kutonga muri kuitenda kuikwidza kuita sei? Kuti ikwire. Andika. The pressure induced mumapipes aya nemvura iri kubva kupi uku negravity. Andika. Inofanira kutanga kuita sei? Kuti overcome that pressure first before mvura isati yadira mutengi. Because kana mapipe if they cannot withstand pressure within the pipes mvura isati yapira haakwiri baanodhuka. Because the quality of my pipes is recycled. Can you imagine kuti mapipes enyu amuto andika matakangisa ne 63 vamari reduce 63 to 50 vamava 50 vamapinda mu 40 and by reducing what's the purpose of reducing? Release the pressure. Kureduce kwamakuita mapipe you are trying to reduce pressure. And mainduce pressure kubva kwese kusvika makuti chikwira makwesa kanhu kanoputika. Because kanhu ikayo pamurikuiswa deka panofanira kunge kachase kachisustaina pressure iri mupipe kana kadza kumaintaina pressure ikanoputika. And because chikuti iputike kumashure nyaya kuti pairi kukwira deka pressure yayo kuda iri kunodzoka inodzoka mupipe yobva yatsvaga pekunobuda napo yobva yashaya yobva yadhura pairi. Saka the other alternative yaminayo ndeyekuti before the tank isai booster pump. This is the concept kuitika mama. Aiyo, izwai ndombokubatsirai kuti dambudziko renyu riite sei? Repair. 1, the quality yemapipe yamushandisa nedistance and volume of water involved. Mapipe enyu akadii akashanda. Then kana mapipe enyu amuda kuti asustain chinhu chamuda maakusvika kumauda kuti iite sei? Iwedzere pressure kudoko. Isai booster pump. Booster pump rokubatsira kupusha mvura yekuda muchini. Pane pamati imini makapemberera mvura yari yasvika pamaita mabiko payakasvika ipapapo andipo iripo mambo suppose uyo etorawo achiendesa kwake rather than kushupana neuyo aendesa kwake uyu maipa mukutorera pamakapemberera yasvika
Ndio paipa. Ila kwa kusika pamusha kwa watu wengi mbure bati. Aiwa zve andiri kutorera payasvikire. Uyu watora papayasvikira. Kutora rena jurese. Wadu tenesa kuzasi kwatisa kumba. Pairusvikira hapana here reserve. Hapana here pairutanga yadingi yadi. Ndo pasi munashiwa. Hapana zotengeka. Hapana chini. Wanotenga uyo wakazonotenga tengi rake ega muzasi. Wadenda rake. Saka imimi nyenyi pairi mimi. Zotengeka. Ndebe kuti wani. Chiro chenyu hachisikire. Muri kuwandirana. Right now makumhanya kuti makuda mvura. But you are not talking about the cost involved. Yamunofanira mudzosera murume mari yake. Hamuzotaura nezvekuti mari yake yamuda kufamba mudzosera. Hamuzotaura nezvazvo. Mamu interested nemvura yasvika. But yasvika nemari yemunhu. Ende mukombera atorere iye yakachamara. Mani make hamuzotaura nenyaya yekuti mari yake mamudzoserera. Hamuzotaura nezvo. Makutaura nenyaya yekuti wakutorera mvura. Ko mari yake yamakati munofanira kudzosa madzosa here. Munopindura kuti yes kana uri kwete. Hamusati madzosa mari yake. Kunge tumuwirirana. Izvaizvo pamwe. Kuti muuye kunoka. It means kuti makawirirana kuti chinhu ndechani. Ndechenyu mese. Muda kubatsirwa kuti muwirirane. And zvaisu tikuidentify zvinhu zvekuti musawirirane. Zvatoda kuti muite kuti muite sei muwirirane. Because kubvisa mapaipi ka handiyo solution. Because uchabvisa mapaipi acho vaisa mutsapo varumwe nemakonzo. Kana kutsva chawagona chii. Inini ndiri kuti inini go back munogare futi pai pasi. Moita constitution yegroup iyi. Anditi mowirirana nekutozwisana kuti murume how much do you owe him. And mabvumirana kuti ndio mari yamuri kumuowa muri kumubhadhara sei. Mawirirana andika then chimwe chiripo futi ka ndinozwa nyaya yekuti distance yakareba because 12 kilometers not a joke. Kuti ufambe 12 kilometers uchibva panapo kuenda kwatsomba ukuchera mvura kuti utsvaga kuti yadhuka papi. Ndoda mvura renyu rimwe namwe naro iro because isaidha munoisa roster kana kuti kana pasina roster makutotsvaga uri kubhadhara wekumaintaina line rani range because 12 kilometers not a joke. Kuti kuti every day uri murodi kudai kuenda 12 kuenda 12 kudzoka uri kuteera chii mvura hazviiti. Akamona zvinhu zvozvo kuti chinhu chenyu pane pachisina kumira chii, pane pachisina kupatuka patuku ndachite sei ngachiswatuke. Andika uyu wataura kuti ndine mari yangu yetengi, ndine mari dzangu dzemapaipi, ndine chii zvese ndisandabhadhara. Imimi mvura makadii makapembera, pati musi wemapemberera mvura. Anditi ini kufunga kwangu kwakuti chimwe chiri easy futi chamunokwanisa kuita ndechekuti chiwirirana naye kana mukutora mvura because mvura yenyu kusvika nechiya kusvika ne32 avandi. Saka nesvika ne32 chiripo ndechekuwirirana musaenda umwe naumwe ari kuisa T-junction yechi ye15mm. Ngavaisereze havasi kukwanisa kuti vaise reserve bavo manje training ino nezebhozi wakatanga kuti ma 25 ali ma 15 wayeka ino kane kauti choro but it's better chororo munhu esaro chororo aiwa ndinoona ni value proposal yangu wasi inosvikira patengi wayo wakapemberera ipo paya uyu momusiya ari kwake yasvika patengi apa wogadzira bar rinobudisa mutengi. Bar rine ma-outlets mangani muri wanga 4 outlets inotoranika 15 dzichibva mu1 reserve vanoshiya zvakaisa because vakati apa uya akadhonza mupaipi aitorera apa aitorera apa pane uchatoshaya. But ndikona nyaya ndozotora nyaya ndikuzotora ndeyekuti as of now handiti avo rumwe pfungwa dzavo chaizvo dzavanadzo pfungwa dzavo chaizvo dzavanadzo dzadzi kudzipura mapombe mune maura ya project
Avarume ava pfungwa dzavo chaite ndodzi hayo don't kill the project. Taurirana Pamusoro imamo. Kuti isusu tizotaure tisvike kuno kwanditi. Inyaya yekuti adzokutowirirana tega tega kumba. Kumboenda basa bhukuka kuti tiwirirane zvatakawirirana kuti titomubhadhara titomubhadhara zvinhu zvake isusungatira isozve baba isusu takupai plan that will go back and implement because hatingati isusu for effort you get 0 for effort. Kubhadhara vanhu $900 each pamunhu yekuti vanhu vachiri trench nekuisa mapaipi kwakupedza kuti haangati dzoseti mapaipi achitende umba mvura chapana zvitori nani mama. ayo no it becomes worse. Why mukadza ndoza it becomes worse chikaita chemunhu wani chikaita chemunhu wani chinonesa pekuti kuroyeka kwapadhuze. Kana ipapo mambo kuti dai vakadaura vasina wesishe dzese achingoshandisa rika achitengesa rika zvese kutengesa chii mvura yacho iyoyo kanyisa zvina achita sei panguva kunotone kutocheneswa mwana akandoenda kutosvika mudhuzepo pauchakukumbira kuita mvura nombobvira takambomwa kana kapu yemvura kutopesire pa tingoende tingopangana chinyipi zvakadai chimwe chinenge chiripo futi ndechekuti my suggestion inenge rekuti kana mafunga kuti muda kubuda nechinhu handiti ini funga kwangu kubve kuti saida munhu anobhadhara $900 akabhadhara vanhu wadzosera mari dzavo dzakashandiswa online then he takes over the mapaipi asadi hatichachiri mapaipi vamwe munozvigona izvo zvazviite baiwo kuti wafunga zvokuti ngatibvise ndikuti project zvitakutora ndega ega ozvimirira iwo kuti wada kuitawo uita inenge kana ndada kuitawo ndoitawo nekuti project inenge yafa nekuti tisati tadaroba mvura yasvika patiri kupemberera takati varume izvo muri kuenda ikei mvura izvo yasvika inoda munhu angodini angoteera wakati isusu hatiteere mvura vanoti asikuimwa ba iwo wasara naye ndiwongodini angoteera waraitwa varume asi munhuemesera iweyoka awarusika mari yoruendesa kuzvidhina dai ndingaibhadhare munhu anoteera dai hakuna kurendesa vanhu kutaura mazuva akasvika mvura mashure macho ndibva ndati mvura yasvika so dai magadzira komiti yandiyo nekubvunzawo mari yangu avakanambogadzira komiti but mungada kugadzira komiti sei muri 5 members komiti yamuda kugadzira yacho saka komiti yamuda kugadzira ndeipi muri 5 saka ndikobvunzani no problem yemakaitaka makati pakatanga chinhu makachifarira zvokudarikidza muhamatadza kutarisa matambudziko acho ari associated nechinhu handimegaba nyangwe kuno kwese kuno kune mvura but ukaona izvizvi runyararo rwako izvozvi asi pazvakatanga zvazvine hondo dzadzo inini zvamutwara izvomutwara ini ndakaitora gomo 3.7 kilometers kubva kugomo kuuya kudai but waiti mwe musi unosvika ikachekwa munhu otoisa mugomo wake kuzi mvura ngeyamarira mangwana usvika kwakachekwa every day 7 o'clock ndiri kugomo kuti chitenda mvura saka zvokutaura nemurume uyu to me I understand frustration yake kwairi kubva hapana chinorwadza chekuti wasvika pamba uri kugomo kofona kumba kuti yasvika here wozi yasvika otorai ndakuuya wapakati apa wobva wazi yanyarara wodzoka futi kuti kuuyewo handiti wosvika paipi yawasiya iri mukati yapanze udzvauri kudini pane pangu kuti unofira kuti guys I think I've had enough. Ini vanozviziva ndakachiita laini rangu remvura kangani katatu rinakwira neroad naendatedza gomo
Rasenza 3 days for the day amusisi. Ndochicha roita nepakati kati pane vanhu vanoona kuti ndiyaduke ndiri asi waitomuka paipi iri pasi pamusoro pevhu. Ndochicha ndokwira ndakadai kuzopesera ndanoona kuti the only solution ibhoo kotokuzvicherera bhoo rakuisa matengi kokudzipura mapaipi angu kokuisa pai kokuisa kokunganidza mukati because pane vanhu patinogara pane vanhu vanoda development nevamwe vari anti development nevamwe ane godo nemunhu ari kuzviitira zvinhu zvake neumwe anoda kufara anonzwa kufara kana munhu achiita zvinhu zvakadii zvakanaka izvo zvomupenyu zviriko saka munhu anotsvaicho asi munhu akaona munhu anosvika kuti especially samanyika ukazwa kuti samanyika ati ndareka chibva wazwa kuti waneta munhu achipfuura so ari kuona gwere rangu rakadai zuva riti ngenge kupisa asi magwere rangu rakadaiko munhu chaanofunga achibva apfuura pamagwere kuti kotipura paipi kuti mvura isauya wozvarwadziwa negwere rangu. Saka that's the situation amogona munhu wakomana. Saka situation yenyu tosatoa kuti inoda kuita sei kuti munyase kuita pfungwa chaidzi kuti tiri kuitei zvatikuda tikudei. So these are the options that are there. Kuita either kana mafunga kuti hatichikwanisi bambo avo kubhadhara mari line rarawo imi kana mane dzimwe pfungwa dzekutanga rani rimwe renyu motanga uchi motanga zvenyu kana kuti bambo kana wati mimi bambo wati handikwanisi zvemari handidini handizvikwanisi the option ndekuti chaida motora chii umwe naumwe motora mapaipi akuisa mumbamani make awa bamboziwawo zvawachaita nepapune mabvisa machii asi isusu chishuwiro chedu chekuti vanhu kana mambofunga zvakanaka rambai muchifunga zvakadii kuti muende kupi kumberi. Asi ukana uri modzungudza musoro kuti hazvichaiswa pane variable chakamisi kuba pamakatanga chinhu chimufai madzimai enyangai vari kuwirana nazvo chimbosumukai umwedzi kuti chabva chaidi yakunetsa touraya here padhuze mbuya murima yanyapa Voko akasvikira baba soko muzukuru voko akasvikira kumba kwedu atatombobva murima group chitoti isusu zvimapu zvemvura tasiyana tinazvo chiro chekuti tiite mvura pamba tatinacho asi izvi zvakona saka ndoko akazoya muzukuru akati hazvinei kuti mune tumakombiti tushomani mimi tinoda kuti mvura isvike pamba kana yasvika pamba tinozongosheyana shoma yacho inenge yasvika asi mimi kana mvura yasvika topanana ma 15 mils ini ndotoona 25 ndokutoronga kwakaita tikaita zvinhu zvinoshata for sure zvinhu zvakaitwa mvura ikasvikira pabasa bishopa yasvika mvura ndopatakazota kuita mabiko tikata izvo pamwe mvura yakuchinjwa kudzikiswa umwe muzukuru kuti mvura iite padhuze patinenge tiri chikafu chedu tikazongona tapedzeta mabiko ende katona kubviswa chihuku changu chihombe ndikati tiitewo mabiko edu chifara mbudzi ikabviswa ndibaba tikaita mabiko edu tikapedza tagara toni tikati imi mwana baba izvo mvura izvi zvayangotizii titozosombozwa nemunhu chokuti tikaza taenda kuisa tengu kudhamu rataura tikwati zvanzi dhamu haritiba kuti mvura icheti panoti mimi mamuseum makudotora nawo haitiba tange matonipa mari yangu mozoona kutora mvura nekuti ndiri kunoti mukatora makaita koburisa mbudzi huku chii zvekudya asi muine chikwereti munhu amudya naye ndiye muine chikwereti naye ma 15 mils makazoaisa papi hapana pakazomboiswa basa akabva tamukuona ndopatofana kudzoka kutisaure project agreement yakati vachatora ne25 bhozi waisa muumani handiti vamwe wese muchatora nema 15 mils ngatidzogei papapa 15 mils $18 wakatoti aiwa tikadzoka ipapako zvinodii
tinoshaya mvura iri tese apa chitora 25 yavo 15 kuira chekapasina panoti iye atoane mwana wake waritopowa mvura asanga it's okay. Chandikuona bambuka isusu takudhira nenyaya yemvura asi kwaane zvakawanda kuseri kwemvura. zati zviri kuwomen's league Saka besides izvozvo kwaane mairreconcilable chii madifferences asichagadzirisiki. Saka wakaramba uri kusheya mvura iyo musikatauri vese hamunoti mangwanani moramba muri kusheya mvura maenda kuchera mvura uyu une goma wake wati umwe mangwanani hapana. kana ngomoa kana dhoko haro remvura asi takabvura unga takatatoramba keti takapedza unga 3 years tugadzira futi mashoko. No, it's okay. Iri michita iso chiti pamunoda kuva kana mafunga kuti you want this project to go ahead ende mogari pasi muwakatenga kuti mese muone mvura yakafanana. Asi kana maona kuti zvishuwa nezviripo hazvichaiti munhu wese anoziva zvaakaisa. Munhu wese otora zvinhu zvake woisa mumba kwake mofunga zvemachi makuirirana. Urwadza mambo kuti mari bhazi yamuona takaisa ma900 nema 300 uwa marori tiendesa 900 engeti pamunhu ege akubhadhara kwawashandi koya ma300 yatakabvisa nyenge kuti tita kuti mapaipi acho kuti aende ndosaka tataura kuti musauraya project 300 yaenda mahara upenyu imwe kibambura saka ndiuti manje saka uti kudini kudada kupe mari 900 wadzipura bishop yakasvikira pamasa kemerera atipedu ndirai ngundiya benefit imimi taura ichi munitaura izvomuri kuda isusu tikudoti sezagara ngatidzosere mari dzatakapa washandi nezvatakaita nemapombe atakambotsa katomba ari manyuwani mapombe kutoti so kana tikatoendera mberi apera kufa. Saka isusu ngatidzosere zvinhu zvedu ongokontinya tekuenda kene nemvura yake zvarongwe muda kudzoserwa naye mese makuruza pebaba iye haakwanise kudzotsera mari yamutaura ndau yakawanda. Imimo hamusikwanisawo kuti mudini mumupe mari yake yaakaadvanza nayo. Saka mese muri on the losing side. Akati tinozobhadhara munozobhadhara makumwa mvura makuishandisa ndokutaura kuti mapamwedzi pamwedzi. Ndosaka tiri kuti why not tisatengi pabishop pamakapembera pamakahira mbudzi kuti mvura yasvika pabishop apo mwesatengi mochitanga umwira from bishop mese hamuti munhu unozoti munhu kana aya nguva yakaremba akutonoti mvura iyi yakutomubhenefita zvakanyanya. Saka kuti azonoti ukaona kuti pane mwana wake isusu kana kuba kwedu cheko totonyima mvura iri kutubuka yamwari cheche iri kutubuka iti yatinotochira kuti tino munhu anouya nemabhanana ake kuti gojo momo musamuka mvura urunyi mwana adiwe nawe mwana wake alright. Saka ndikamwana zviduda bazvione zviduda tauya kuiswa chifesi chehosepipe pana ndoiri dambudziko but kune nyaya iri kuseri because kana uyu kana kutaura nyaya yekuti mvura chitubu tiri kuti yakovharirwa chitubu chiri kubuda mvura ndabva ndafunga futi iwe Amos handiwe Amos here une nyaya yekuti yamusvipa ndiwe kuti ke saka Amos unonetsa ndafunga ndandikuedza kufunga nguva yese kuti Amos maplate ndazveifunga haisi wega futi neimwe futi hapana imwe yaMos futi ndatopinda futi saka Amos unonetsa Amos une chipuriro
Apa pana film ndio. Ndi wakaisa 11 rose. Cornelius. Wakaisa 8 rose. Bishop. Wakaisa 9 rose. Uka 8 and 9 plus 7. 9 plus 8 is 17 plus 28. 28 rose. Kunomasikuboa iyo akagondo tanguninga neta na matare anozoita avo matare daneta inandi pasizifamba iwe arwaasa unoona pa nyaya pairi fani nyaya pairi fani ndibe kuti I'm trying to understand kuti muti munobhadhara $900 yelabor, $900 pamunhu yelabor, wanokochibwinya kuiteikwa aiwa izvabamo kulaina pombi unozvaruchika kulaina pombi unozvaruchika inozikulaina pombi kulaina pombi kuisa pombi kungoti rori kokufamba na rori yekuti 100 meters zapera kotoisa kunoita vana Wakulisunga. anditi kotosunga kotoumburudza rimwe kotoenda kotoisa kunoita kokucherera pasi ende chenji yamuntu anemini yekucherera mapaipai makacherera majepita change richi vakaitika vanhu vakachera mvura mamboti iyi handozi dzemukati saka isusu asipo taitofidwa vanhu vati mari yakati aikufidha indiani meni nongo iye ndozi dzake dzakachera makatsotsana saka iwo haukamuti muda kuisa lodi iyi muda kuisa kune uyu sekuna amosi Mari yakahiwa. iye mari yakahiwa makaihawa futi mari ndi makatoya mari yekuda kuti amosi abhadhare ini ndidezire munhu wani kana akachacha $900 musana nditaura ini nditoa nenyaya $900 apa ibe $900 mukuziva nezvekutara Pazuva munhu unosakura $5. guys ibe pazuva munhu anoshanda $5 Arusakura. arikusakura zuva rese musana kupisa $5 ndigarai pasi pa Mune 100 mune $5 magani. 900 bambo saka muri muda magonde saka musataura nezvemagonde because claim yenyu maUSA saka maclaim eUMC ndoUSA ndo ati kudisputa kuti haiti baya mutaura zvokuti munovatedza kutaura kuti mabhondi hechi ive makati project makaita rini 2019 pakusina US dollar ma-US 2019 ma-US 2019 is US proper 2017 ndiye one is one. 2017 2019 akati ma-US. 2019 yanga ma-US Mazigi covid yakaitwa rini 2019 saka covid mamuribhadhara nemabondi kupi wamamuribhadhara nemabondi covid muri matsotsi covid wamamuribhadhara neboni kepi taurai kwamamuribhadhara kucovid hatiri mucovid vanhu venyu vanga ushanda mucovid ndati vanhu vanga ushanda mucovid here avo because 2019 icovid aiwa ini hatisi kuti hamuna kushanda mari makashanda handika mukapawo makapa handika asi mari hamuna kupa Amos bai muna yani zotora mari hamuna kupa Amos bai
Makapa Amos iri mari. Mkazi wani? Ko uyu mkazi wemutaura? Mkazi wani? Ko uyu murichi? Ko hanzvadzi yenyu yaizengera basa hanzvadzi dzakaisa basa rake hanzvadzi yenyu mimi ndo dzaichaja. Yes. Sure. Mvura iyo havachambozivi kuti takatanga asi mari iyi utawe yakanga yakabata ndoshoni maUS anga ari mabhondi. Mari iyo yakatochadzwa kumana itini pabhuku rekwakamba kubva mubhuku rekwamusamuranga wabhuku rekwa wakati izwai mbuya mirai nyaya yakumbuya is not about kuti yanga iri mabhondi yakazoda yakazoda handiyo pane nyaya yangu. Panyaya yangu iri pekuti $900 imari yakawanda pamunhu. Avo vari kwasangwa kutaura yacho chokwadi vari kuhwanda. Nyaya yaoda nekuti tidzoserei mari yedu iyo makatibira. Ndio zvari kutaura kuseri yavo komana vakutotaurawo asi vataura kuti Amos nemudzimai makatibira mari yedu tikuida. Ndio saka kuti tidzoserei hedu mari. Tidzoserei hedu mari. Because ini kuziva kwandoita nyange ukaenda kuindustry. How do you charge labor? Labor inochajwa sei? Rate per day. It says there's a rate per day. One. Work done. Vashandi Chimwe chacho chini. Chimwe chacho inonzi 75% of the total cost of materials used. ndio nenda kule. 75% of what? Of total cost of materials used. Ndio labor. Zvino unotaura labor yako iwewe. Mapipe yako waisa $300. Labor yaunochaja kusa mapipe yacho $900. Amukusa wakoma. Musasodaro baibu. Mapipe watenga. Mapipe adakunza mvura watenga $300. Asi kutakura mapipe acho $900. Zuta ulichiro. Aisiyo mari yakachidzoka chanama. Mabiko akatoyiwa takayamya wakomana wacho vakarena mvura. Sena uyo. Hatitauri nyaya mabiko. Muti wati mari iyi ndiyo yakabva mabiko iri. Mari yacho iyo uya. Nemurume wanika mari uya. Ndati 900 iyi ndiyo yakatenga chikafu iri chakaiwa pamabiko. Saka hatisi taura nezvemabiko. Mabiko siyana nawo. Kuti atozwa mwakapesa nehuku nembudzi. Tiri kuedza kutaura kuti $900 dzamakatora idzi muchitorera vanhu. Ainotokiswa mwakumeduka wakati umwe nomwe akatobvisa mari yake. Ichisvikira kuna ani? Vachipa wakomana wacho vakaita mari. Ichisvikira kuna ani? Ivo wakomana wacho vanga utoripa vakapa wega. Mari maipani? Vakapa wega. Mari maipani? Mari makapani? Mari makapani? Chinhu chenyu akamona ndoramba ndikudzokora kuti chinhu chenyu makachitanga chisina mutemo, ende chisina mutemo makashandisa mafeelings kupinda muchinhu nemafeelings wamo wobva wanyura nawo wamwe wacho ndanyura manje wotanga kufunga manje kuti wakomana ndakuda kunyururwa. Mukatanga ino group risina constitution harina chii harina kana chii Hapana chakanyorwa. kuchibudisa mari kuti shuwa watenga mapaipi $300 wozi kulaina mapaipi acho $900. Mari inenge iri. Unaona kachidaka-daka chakamezwa pachidaka-daka chachinewa zvekuti dambura
chidakadaka ndo chakachaitwa. Right, anyway, kana imimi zveshwa iri yekuzi mukadzi Amos nemukadzi ndimakatambira mari, ndimakabhadhara vashandi, ndimakaita sei. So inini I think what is important is tokasa kuita panapa. Zvinoti paite sanity. Zvinoti paite sanity. Inyaya kuti Amos ka imi mamuchatori mapaipi. Mapaipi Amos. Amos uchadzosera vanhu mari dzavo dzavakaisa muproject, then project yaya whatever you decide to do nazo iwewe mapaipi ako because chitsotsi chakawandisa chirungu, chitsotsi chakawandisa. Ende imimi wacho kuti mapaipi amaitenga akadai ma3 class 3 yaidhirawo dai mayatenga kura kutenga class 3 kwarari iwe munhu mazari akaita maoko what you are saying, what you are telling me that that's 8 more 4 right. Does it make a sense when this? And then wait till redo this calculation. Because 1919 mapepa anga chipa 2019 because makosti ya muntu aramde kuti pipe yenyu class 3 yakaita more than $50 100 meters mamillimita makani ende pasika make sense kwandiri futika ndizvokuti kana uchintaura kuti munhu akatenga 8 rows yakaita $357 munhu wobva aenda kutenga futi Temba Bishop Temba ndobva anotenga 9 rows ndobva aita futi $357. Doesn't make sense to me. But still happy 357 ba. It's not about kusvika. Ndiri kuti bambo mapipe 9 anta $357. Mapipe 8 $357. As make sense. Azviiti bambo Bishop number of pipes 9 rows cost $357. Cornelius Nyagutu number of pipes 8 rows $357. Munutiwe urusaizo ndoto zvinosasha zvidi argument anzo zvinosasha zvidi chi is why bambo all right ndoda kuti munoite chinhu ndise itai breakdown kuti mutaura kuti iwe wakatenga ma25 mangani ma32 mangani mauyi mangani kuti zvitipe total cost not a blanket ine kuti ndakatenga 9 all right imimi ndimanje Bishop akatenga 9 anditi ma32 mangani 4 mirai ma 60 ma 40 5 akakwana ma 32 aita mari $33 ma 40 aita $45. All right. Is it 3 by 4 2 132 45 by G 5 5 2 22 2 2 5 7
357. Right. Bishop. 9. Then Nyabutu. 5 40. Matthew Chuba. Right. 40 marriage, 45. 45 by 5, 225. 3 machi. Matthew 2, 33, that's 99. That's 4, carry 1, 2, carry 1, $324. So $357. Aiwa, 357 waiwane ipi? Guys, common sense should be common. Ini matauliwa mruti pedzera mngweni. Matauliwa papo zvamutora zvinomeka sense. 357 against 357 different in number of rows. How come? Izvo zvinhu mauta ndistogosiwa zvakazvo. Mruti pedzera mngweni. Inino already ndiziwe manje. Inida kutora zvinhu zviri kuti 9 rows ne 8 rows. Hazviiti same price. Mukazviramba ndikatora chitipe breakdown yekuti zvako ako ari 9 yo atipe 357. Ako ari 8 yo atipe futi chi 357. And hapana 357 ndobuda. Zviro zvenyu hazviri special. Chikuru. Mwana dzotora. Kuti ndoedza kubatsira kuti nditi guys ngatitaure chinhu because akamona dasai ndikuti akwiri. Izvo zvabatika mataura mapipe 423. Muhammad labor cost 1301. Makati mimi makabhadhara $900. Ku 441 yabebe. Pamusoro kumwe chokuti pataka haya polisi nini haya gori nemawaya ekuti tisungise mapombi ndakazvitenga pasaka mari yacho yanga iri kudi ndakaisiwa futi mapombi enye makatakura kangani? awani. Then why is it that the cost is applying to all of you? Matakura kafana. Apa Philemon Mapret labor cost 1301. Cornelius Nyagutu labor cost 1052. Bishop Temba labor cost 1052. Which means that tikabvisa 900 it means pane chia tatichi 1052 minus 900, that's 251. Pana $152. Yafectwa in na Cornelius, ikafectwa in futi na tina Bishop Temba. Ndei. Maria usipinde mambo. Yekuti pane zvinhu zvese zvandaenda kubvisa. Ndipo ndakabvika. Saka makabvisa zvinhu zvenyu mari yenyu muri 2 futi. Iwo zvaibvisa nezvaibvisa na Temba zvobva zvangofanana futi. Yazvo zvinofanana chikuru. Wazi nende kabisa. Izwe muna apostoli here. Ndime apostoli. Iwo apostoli. Uri apostoli here. Musaonyepe namuni apostoli. Uri kutora maondi kurinza zvinhu ndikuramba. Zvandikuedza kutaura zvinoda common sense. Zvawakasangana nazvo nezvakasangana neuyu zvakasiyana. As long as distance iri kuenda mumvura. Anditi kumba kwako newe uyu zvakatosiyana. It means makosti enyu atosiyana. But iwe uramba kuti mapipe 8 uyu neyako 9 same price. Cost yakasangana naye uyu anditi neyako same. Zvandikuramba ndikuramba izvo. Takucalculateera tikaona kuti aiwa iyi 324 une kune 357 nechiku. Hazvidi. Ndikabvunzawo kuti uyu yakatakurwa makatakura mese kangani? Makatakura mapipe kangani? Uyu akati ndakabhadhara mari yechi? Yemapipe. Ari 1. Ndizvo anditi. Saka imimi yenyu ima 152 nechiyayo akubhebha ndei. Ndakacalculate kushanda kwadaite pese paishanda ndindaishanda. Aiwa uyu. Mira. Ndio waishanda. Ndaiye mama wona kuti mwana.
ndiwe waishanda here kuzvifambira ndinge pamene ndiwe waifambira saka waibhadharwa kuzvifambira kwacho ndopataka pakunoiteka aiwa hausupindi ndati waibhadharwa here negurupu kufambira kwawaita takavirana kuti munhu ngaite zvaanenge aita kuti zvaarikuita ndo zvinozowika pasi kuti zvione zvikubhalanza pasi. Saka iwewo zvako nezvakurira zvafamba nezvatemba zvafanana sei? Temba akaita zvake zvakasiyana nezvako, asi sei zvako iwo nezvatemba zvafanana? Apa ndikatotora nenyaya yekuti pane umwe atoripo azi waramwa asina kutouya aripo ane cost yake. Saka who is supposed to meet that cost? Are you supposed to meet a cost you ndiani? Imi mangova kumba kwenyuka mungu ndifungwa kuti imi mamuchadishi muda mali mwamaka kuti muda chi mali muda mali tikangosvika kuno kumabasa kuti ndemudwe chi mali mapiwa mali amozozonera nemapaipi ake akatsemuka ane 6 years ari muvhu achiputika arunduchaji waakuita kunga manyowani ndizvo here. Kana toda kuti nyaya ibasirike tibatsirane ka, let's be fair to each other, let's be reasonable. Tikadaro zvinofamba, but saka what reasonable panguva chapati ma emotions panoda kufungwa. Because imimi kutoti our total expenses 4,600. Total expense 4,600. Total expense kunani? My expense makaita kunani? Makaisa kuti hamuna kusa zari munani. Makaisa kuti project hamuna kusa zari chi. Saka izvozvo wamuda wacha kupay expense yoidia mu project imo. Ndo saka ndati guys kuti nyaya musawengana nekunetsana nekushandisana. The best thing that can come out of this thing kuti chinhu chinyarare and munhu ngaende kotora mapaipi ake wozviitira zvinhu zvani zvake azofunga kuendera mberi neproject ozoendera mberi neproject akuda kuchengeta mapaipi ake afunga zvakufunga woita zvauta nemapaipi ake. Because I cannot say murume yobhadhara $1 or $5,000 bhadhara $1 or $5,000 for what? Munhu ari kunochera papi pane pombi yake ikanochera 32 mm yoda kuvhomora 60 mm. Ayo watomaziva pane mapega mune mapega aruzikana kuti akatanga ma6 hakuna there's no way ungatanga 32 before 40 32 inotanga before 40 no there are two things here andisi uyu amozu kana doti mapaipi ake aramba ari nisicho andisi aramba arimo andisi mapaipi ake anongosara chi arimo wojoina mapaipi ake chi pana viswa andisi kana amozu aini ake kana kuti kuine kwa viswa andisi aini ake aripo andika iye anongotora ake weizwa so in other words what we are saying is kuti just go back share yochi mapipes mulumwe ngatori machi because at the end of the day mukona chiro uyu akasuffer the same prejudice yekubhadhara $900 uripo because what it means you are going to pay cost yake, you are also going to add $900 yake yakaiswa iye pa 4,600 project inofana kufaili. People are reasonable. No, one not one project not washa kumuita. But I don't make it.
Wanhu vane project vatachadii hatichadi. Tatati the only way out kuti tisave project ndeyekuisa reservoir kwakaitira mutambo. Mvura yosvika ipapo munhu eisotorera mvura pake ipapo. Iwo wakati hatichadi matambodi. Vauda mari dzavo. Tauda mari. Uyo akati handina mari yacho dai kuti wabhadhare 5,000. Munhu ngatori mapomba. Saka munhu akangotora chii? Mapomba ake. Aisemba. Ndiye kuti Afunga kuenda mberi neproject odii? Kuenda mberi neproject. Taureti. Takende kuna Amos Mafresh. Paine 2 years. Ezelinchi. Paine 2 years. Paine ngoshedwa ngati mbuye kana mine mapombi. Kuti kana mapombi fo chete kuti mutore mvura murime mudakoti murime munogona kuti mabhizi kana mambambaira kana kuti magogoya. Mujoina mvura murime munhu wacho. Takende kuna bakena na Amos Mafresh. Akati mvura tsvagai mumwe munhu anopinda pagroup racho. Takatsvaga mutakamusha. Saka pa 2 years mwacho akatoita kuti ndine mbudzi kana mune mapombi enyaya ndipenye mbudzi mapombi 1 dai takapiwa panguva chete tisinoita chimwe chinere madanga dasinozarere pa Saka iyo zvirubhema manje. rubhema yobabasima kuti wakatinyepera kuti wakauya unga senge iwai Ndimakuna pa project iyi. Izwai mbuya. Pakati penyu mese mapreti ane zake. Imi mune dzenyu. Dzenyu ndedzekuti you suppose makabhadhara Amos mari yake. Pane zvakakuitirai. But I'm not bad. But the concern yenyu right now yayekuti mvura yabuda. But kuti mvura yasvika sei, you are not no longer one. Hamusina basa nazvo kuti yasvika sei. Kuti mufumbori pano munhu makaisa mapaipi 50 kuti mvura isvike. Kwamuri hazvisina basa. Chaane basa kwamuri ndechekuti mvura izvo yasvika akuseenzesa ega. Ndokwani nyaya yenyu. Apa mwana wake. Ndokune nyaya yani. But makamubhadhara here what is due to him. Hamuna. Imi makutora nenyaya ya 2 years. Andika. Koiye 2 years makambhadhara nemari. Mamururegerere. Makamuregeresa. Ndosaka kuti hunhu hwenyu makangofanana. Amos nemi makafanana. Saka kuti mugarisane zvakanaka the only way out. Endai mobvise mapombi. Munoenda kumatore mapombi aya. Because zvarakidza kuti this thing is not workable. Hazvisi kushanda ba. Hachishandi ba. Ndonyego. Pana umuntu mwenani mamwafungire. Ucha unoti anotsaya kuti the only way out ka ndiye kuti reservoir iite mvura isvike munhu esotora mvura pamakawirira. But unoti imi mwacho izvo kuti reservoir iite umwe kuti mataura kuti tichataura nezvo timbogare pasi kuti tiwake reservoir hazvichaiti. Saka isu tinochidima. Saka mambo ansore. Pane nyaya mana nezvira saka tichafuma. Ongorogona. Masama kwa nini ndio kushandisa mapombi. Aiwa, sama plan zongo kushandisa mvura. Tombotora iti sama uenda kubvisa mapaipi awo awangokaisa akadarika enyu yaisvikere mvura. The difference is the same. Uyu akada kubvisa mapreti akada kubvisa mapaipi ake achisiyawo ake 8 makaisawo 8 mimi inosvika here mvura Hapana. aisviki. Amuzatengira. Saka sei wakuda kuti iye achibhadhare iwewe nekuti mvura yamboshanda kugozi yasvika? Why wakuda kuti iye achibhadhare? Zvakare yada kubhadharwa iye expense yemasure koye kutanga uyo akabhadharwa uyo akatanga kuwaisira mapombi akawanda waiti tichabhadhara. Havanobhadhara. Saka vada kuzobhadharwa sei masure vasita kubhadharwa chipere icho. Iwo they are not worried about that. Zvekuti kumashure tati iye akaisa mapepa akawanda. Iwo wanapasaka zvinhu. Iwo chavakuda kuti mvura izvo yasvika yakusenzwa nemwana wake naye ndisaka ndingachitipe mari. Ndopane nyaya yavo. Ndopatoti aiwa kuti nyaya iite separate hautopedza nguva. Nyaya yedu is very simple baba. Hapana asina kubhadhara vanhu ka. Dai muri kutaura kuti vanhu makabhadhara ka $900 ndokwamunotora mari yacho. Vanhu vaishanda wakadhiga makawaona here. Makawaona uchidhiga. Wachileya mapaipi. Meaning kuti mari yenyu yakashanda. Handisi. Saka sei muti kana mari yenyu yakashanda makuti makwiri tipe mari yacho.
chichemo chedu chatachinacho A breacher contract ndiani? titese Ayusakanata. Wataona manje. Ndio baba wangu mimi manje. Kuti meze ma breacher chi. Izo ma breacher contract there's only one thing. He said that you sit down and map way forward again. Kana kuti chinhu chatofa. Mudzoka pamakatangira. Mudzoka pamakatangira. Yes, azikuziva pamwe iyo ake yauda kusara kene mvura yacho kuti anogona kudzidzosera yedu makomba kana chikwanisa kuti Ndosaka ndati tipata kutoenda papo taura imi zvamunofuna. Mosiya here riripo vanosiya mapepa uye paid kana munoita sei? Ina ndiboni kwa ndisiye raini ndotobvisawo angu. Ndotobvisawo angu. Saka chiende mubvise mapepa. Yapera. Ande, bye bye. Ndandinochikumbiro. Chechi. Kemabvisiro. Kuti kana tubvisa tiri pama 32. Kuti atangobvisa 32, otoenda 32 yake. Hotero. Kana mese makubvisa sezvizvi. Muri unotangira kusosi kune mvura. Morola mapipe ese, mobvisa mapipe ese. Oungana. Mapipe ese oisa. Munotora ake mapipe. Yotora. Haisi kuti mwana munhu angofumata kutora 32 anoungana izi. Endai mobvise mese muripo muunganidza mapipe. Munhu umwe wese otora mapipe yake yakaisa. Ondoa sabhuku kwasai. Sabhuku ishe tichatomutaurira. Asa ine anokubatsirai. Une mishaka mbiri. Ngazviitwe. Imimi hamuna ma50. Kune here umwe akaisa akatenga 50. Mune ma40. Saka which means kana pasina ane kuma50 kana. Chitanga kubvisa pachi pama40 ipapo. Handiti. Muhamatoshare umwe otora ake. Uyu ozotora chii? Ozozvana. Ekumusoro. Ozotora mapipe ake. Right, handei.